Tita Manso Newa kuru vedere Nina machekano Inspector Jiwe unoronga tumfukoko Iwe Chazoona kukosha kwebako Aida kasiva Unazoona kukosha kwasho Kada wasisina Aida kasiva Unazoona kukosha kwasho Kada wasisina Akapinda msoka bet Sema zuhaese Achida kupeta Muzimu wauna kurasa mbeko Akavageta Yakanopinda 10,000 Yakamkwenye nikati Andeisha Shiganzi money Makes money Saka Chimbondi mira money Aida kasira Unazoona kukosha kwasho Kana basisina Aida kasira Unazoona kukosha kwasho Kana basisina Anga watachinja kana step Anga kutabura nefet Achiva andi baka taza Shikanzi ndozo mubata pateni Akaramba wachitamba nchuka Kushika tachinja nchuka Amwe wazimu wakambuka Zamara bari yesi ati pepepepe Aida kasira Unazoona kukosha kwasho Kana wasisina Aida kasira Unazoona kukosha kwasho Kana wasisina Akapinda msoka bet Sema zuhaese Achida kupeta Muzimu wauna kurasa mbeko Akavageta Yakanopinda 10,000 Yakamkwenye nikati Andeisha Shiganzi money Makes money Saka Chimbondi mirira money Aida kasira